era zvinoshamisa, zvinotyisa uye zvinoda kufumurwa. Siyalamukela-ke njalo kuleli hlandla lapho esithi thina okuzilayo, okwethusayo, njalo-ke lokufuna-ke ukwenjulwa. Muchirongwa chino nasinoitine mhuri yauya pano vakawirwawo nedambudziko. Ndofunga vakawanda makatibata muchiti nhai madiko mambobata vana vatinzotiko chii chiri kumboitika. Tina baba vari muno vauyawo nemukoma wavo, vazouyawo zvekare nemadzimai avo. Regai titange kuvhumurisa baba munini. Makadiko bamunini? Tiri peri makadiwo. Aiwa, tiri right. Kuri sei kwabviwa? Aiwa, kwakanaka. Kwakanaka nditika. Mai guru muri sei? Tinofara tete kana makadiwa. Aiwa, tiri right. Baba mukuru makadii? Ati right. Mati? Tinofara makadii. Aiwa, tiri right. Mai guru zvekare nai? Makadii tete. Aiwa, tiri right kana makadii henyu? Tiripo zvedu. Aiwa, isusu tiri right. Right. Inini nyaya dzimwe ndakaita sekutongonzwa semakuhwa, saka ndopatazoti aiwazve, regai tingokudaidzai semhuri tizonzwa kuti idambudziko rei ramasangana naro muupenyu, kuona masimuka muri mhuri yese kudaika nyaya yacho isinenge isina kumbomira zvakanaka. Takangonzwa kuti baba munini makashayikirwa nemudzimai achisununguka, asi mwana wacho akasunungukwa haasi kuonekwa kuti ari kupi. Ndizvo here bamunini? Chokwadi. Right. Takukupai mukana mese semhuri, chatanga nemi baba munini, kana mungatirondedzerawo zvizere kuti chii chakaitika. Mudzimai uyu angari mudzimai wenyu makagara mese kwenguva yakareba sei? Takaroorana 2013. 2013. 2013 mamune makore matatu muri 2013 mamune 13 years muri mese. Mamune vana vangani mese? Uyu ndowechifuwa azoshaya naye. Alright. Mungatirondedzerawo kuti chii chakaitika. Ndofunga kubva munhu paazosvika pakusvika pachipatara. Totangira kubva musi wacho, kubva muri kumba, chii chaizvo chakaitika kana mungatiudzawo zvizere? Wanga uri musi wa5 May. Okay, ndakumirira mutaurise bamunini. Wanga uri musi wa5 May. Ehe. Saka ndakatomusiya ari right kumba. Achida kuuya achiuya kumbari kunozogadzirisa mayunifomu evana nekuzopedzisa kutenga madhishi nezvanga zvasara zvepreparation. Apa anga akazvitakura? Anga akatozvitakura. Papa nemwedzi mingani manje? Mwedzi yanga yatokwana madhezi ake because isikana yaitoti musi wa6 May ndo paaifanira kusununguka. Saka uyu wanga uri musi wa5. Wanga uri musi wa5, right. Saka inini ndakabva ndatenda kubasa makuseni acho. Ndatowasiya uri kumba. Ndo pakatobva kumba kwatogara kumabvuku. Achiuya kumbari uko. Saka ndakazomufonera kumaraundi half 3, kuma 2-3 kuma half 3 ikoko. Ndipo ndakataura naye achiti ndikamuti uchiri kumbari here? Zvikanzi ndiri kumbari asi ndada kutokwira kombe ndiende ndidzoke kumba. Ndikati pane zvandida kuti utenge kumbari ikoko. Zvikanzi handichakwanisi, miri yanga haisi kunzwa mushe. Ndikati alright, kana usasakwanise chiita sei? Chikwira mukombe uuye. Ndopakati alright. Pane pakapera dzinenge 10 minutes ndakazofonera naumwe wamai. Zvikanzi baba makadii? Ndikati handiri peri makadii. Zvikanzi ndiri mune wadzimai vari kunoko. Ndikati Zvikanzi wadzimai wenyu havachanzwe mushe zvokuti vanogona kusunungukira mukombe. Madii matsvaga mota private kana indrive kana taxi. Ndikati alright, chiwapa ifoni ndiwanzwe kuti vane mari here ikoko yavanga watakura. Ndobva ndatovapiwa foni. Ndobva ndatotaura navo. Zvikanzi ndine mari imwe ndandarisara nayo. Ndikati alright, chiwapa foni amai vaunawo ndiwakumbire kuti vatsvage mota panze indrive kuti ubatsirwe uite sei? Uye kumabvuku, because kumabvuku ndokwanga akanyoresa. Alright. Saka munguva yacho shuwa mai vakatomhanya kutsvaga mota. Ndobva vatotakurwa kuenda kumabvuku. Wasvika kumabvuku kuchipatara changa wakanyoresa. Pawakasvika watariswa nemanesi ipapo. Zvikanzi panapa hatigoni kuzopareta munhu.
uyezve bp ikakwira inozokanganisa mwana saka zviri nani kuti kumhanyise kuparire nyatwa bp yavo yange yakakwira hainzi bp yange yakwira alright bp yainzi yakwira saka inozogona kukanganisa mwana saka ikati wamhanyise kupi kuparire nyatwa ndopandakatofonera ini ndichitori kubasa zvikanzi baba mhanyai kunoku ndobva ndatosiya zvandaita ndabva ndatomhanya ipapo dzanzi akuma around 4 kumanheru tatoti fambe ambulenzi yakatofoniwa zvikanzi masiya mumwe atori serious kudarika iye dzokai futi kuchipatara chiyechi ndobva tatodzoka futi kuchipatara kwe ndopakato iye akatoburuka mukadzi wangu tikatoburuka pachitoiswa uye anga tatadzokera muchipatara mweme ndopandakatomubvunza kuti watariswa zvikanzi ndatariswa masendimita apa alright apa maakuchipatara maakuparire nyatwa aiwa muchiri kuclinic chichi kuclinic ndo vatoburuka uye anga achinzi ari serious vatoiswa vatoraswa pamubhedha ndopandakatomubvunza ndikati waitwa sei zvikanzi ndatotariswa nanesi zvikanzi mwana ari kuuya asi chi bp yake yakakwira inozogona kuzokanganisa chi mwana saka tauda kuti mukasike maenda upi kuzonoonekwa nadhokta kuti uzooparetwa unozooparetwa ndikati alright ndobva tatopinda mumota mumeme neconzession takazosvika kumuparire nyatwa dzanza kuma 5 dzekumanheru tasvika kwekwe tasvika nemanesi aya ndobva vanonyoresa isi ndakagara ino nomu wangu because wese wangu ane pamwiri mumwe wangu anga ane pamwiri wangu anga ane pamwiri saka vakanonyoresa ndimanesi tandakangogarawo pabhenji vapedza vati aisi basa ritapedza isi takuenda muziya nemawanowano enyu mangwana avo vatodzoka weambulenzi waya ndobva takasara tiri 2 zvikumu 6 7 8 takangogara kuma 8 ikoko ndopatakasati mumwe wangu shaa kwadoka vadii takumbira machembere anga akagara pareception atikumbire titi vanhu vapinda mukati umu pane zvavambobatsirwa here nazvo ndopakati nguva dzapera pindai mungoite ma 5 minutes kuchiona vanhu venyu moita mobuda ndopandakatoenda ndikataura navo ndikati maonekwa nadhokta zvanzi handisati apa vavari mulabor aiwa wanga wangori pabhenji wachida kuti pawanga wangosvikiwa panzi ova vasati vaonekwa nadhokta vakagara pabhenji ndo ndatota saka uda chiona kwadoka zvikanzi ndonitengere mvura ndobva ndatodzika pasi ndaenda kunotengera mvura tichidzoka ndopandakasvika anga pakadelivery bed nanesi pakanzi baba chisiyai mvura yenyu apo tichazovapa kana matimbovaone panapa tozoonana mangwana ndobva ndatoti alright ndo nguva dzandakabuda idzo dzanzi ama past 9 dzomanheru ndobva ndadzokera kumabvuku amangwana acho zvekuma past 6 dzemakuseni ndakutouya ndada kutoenda futi kuparire nyatwa pandakafonerwa ndikati ndiri mukombi ndiani andikutaura naye zvikanzi muri pakasununguka ndikati ndiri mukombi zvikanzi alright kana maburuka maapaka vari safe ndotaura nemi ndikati alright ndobva ndadzika pana 4th akabva afona ndikati ndiani anditoura naye zvikanzi ndiri dhokta kuparire nyatwa makasiya vadzimai venyu saka panga achitaura panga pane noise yanga ichiitika zvaanga achitaura minguva yacho ndandisina kunyatsonzvinzwa but pandakazongomubvunza ndikati pakati ndino urombo ndobva ndamubvunza ndikati ukuti wakashaya wese here zvikanzi hatino urombo ndikati okay ndikusvika ipapo ndobva ndatokwira futi mikombi ichienda bva tatinosvika paya tasvika vatatambirwa tikanzi pindai murumu vatapinda murumu muye ndovhwa yedhokta apa mamuri mega ndandina ambuya tiri 2 alright ndobhwa yadhokta nemanesi 3 anga ari papapo ndobva dhokta wayo ndipakati baba handimaiziva kuti mudzimai enyu anga ane bp ndikava ndadai ndikati zvikanzi ndakazoedza kumubatsira neoperation ndamubatsira neoperation akazobuda ropa rakawanda pandakazoda kuzoisa madhiripi ndipakakundikana akabva ashaya plus mwana wacho anga akashaya 3 days ago saka ambuya akabva kutanga kuchema ini vatangotarisana paya vatangonyarara nguva yacho panenge pakatopedza dzinge 15 minutes to 20 minutes takangogara manesi akatobuda aese akaenda kwakazouya umwe nesi akanzi mama musacheme bhudhi musacheme chekutanga motanga maona vanhu venyu chiregai ndikutakurai mabhegi enyu vatakura mabhegi edu nemabhaketi anga ari ipapo anga ane mudzimai ozvonzvo zvemwana preparation hanzi handei kurumu kwakaiswa vanhu venyu ndopatakaenda tasvika parumu padhoo perumu yacho zvanzi amirai panapa ndidaidze uyai kuvhurirei
ndobva atenda anonga akapedza 15 minutes anga ari nechiparefu zvekuti zvaaitaura ndasingazvinzwi. Ndobva kwaya nesi anga akabata kabeba kake akavhara kabeba kake kudai. Ndobva akasvika akati ima hamuna chamunoona panapa. Tanga handi polisi. Akadaro ndiani manje? Mumwe nesi akabuda kurumu kwaitaifanira kunzi aifanira kutivhurira. Mamuchinzi ndo mune vanhu. Kureva kuti mudzimai nemwana. Ndobva akati ima hamuna chamunoona handi polisi. Zvadaro hana kuti mhoresa hana kutaura nesu. Isu takazongonhonga mabhegi edu takumutevera. Tasvika kupolisi takangomsvika obva tamira padoor repolisi kunze. Iye ndepakamira akaenda pabhenji recomplaining achiteera line. Akabata kabeba kake aya. Ndobva asvika vatambidza mupurisa. Mupurisa akangoverenga kabeba kake. Apedza kuverenga kabeba kake zvanzi unzai chitupa muna mangwana 7. Ai kaka. Ipolisi yekupi manje? Ndiye ipapa pa police post yepa Ningekini. Ndo musi wacho ndobva takati ndambwe tikanzi saka ngatiende. Ndobva takatobuda mumwe. Hanzi munoya mangwana. Na 7. Okay. Saka mangwana acho inini semkuwasha handina kuzongoenda pinda mukati because vana vatezva ndandawafonera. Ndo vanga vakupinda mukati kuti wafambise nyaya ichi kuti vanzoti saka zvadaro inini zvakaitika mukati imomo handina kunge ndaziva, asi iwo atezva wacho vari kuti iwo pakaitwa postmortem yacho iyo havana kutanga waratidzwa. Alright, mire nezuro mamaguma zvichinzi makamanza hande munoona mudzimai wenyu nemwana wenyu. Asi havana kuzokuratidzai. Zvikanzi chiendai munozoya mangwana. Ayo chakaitika ndechekuti isusu nesi pataifanira kunzi titanga taona vanhu handitika. Nesi akatirambidza akati handi kupolisi hamuna chamunoona. Apa vavachiri muwadhi here vavari paipa maifanira kuvaona? Hatizozivi. Kati mutheatre? I think so. Because kwangu kuri ikoko kusaidi because marumuza ikoko hakusi kumochari because anga uchitori kumarumu because handina kupedza nguva zvekuti vanhu vanga vatochinjwa vanhu vanga vachitoripo mwaka wacho nguva yacho. Alright. Okay, handi. Saka mangwana yacho anatezwa pakasvika vari kunzi iwo wakautiwa hatina kunge takaratidzwa mutumbi usati waitwa postmortem. Zvakanzi waitwa postmortem. Wakanzi waitwa postmortem. Chavakazongoudzwa ichite report. Wakawerenga report. Apa mutumbi maona here? Vavaona? Mutumbi wanga wasati waona. Mutumbi wakazokuratidzwa kwakumochari. Ndipo wakatanga kuzoona mutumbi womunhu. Kuti ndiye kauyo. Zvikanzi ndiye. Ndipo wakabvunza. Kwati ko zvamati pamai asina mwana. Ko mwana ari kupi? Zino kumochari munhu anga asina mwana. Zvandinogoti asina mwana sei yanga auya kuzosununguka mwana. Ndo zvaita kuti ashayike munhu. Zvikanzi zvemwana kunoka tisikuziva. Kumochari. Kumochari. Vakati stingori nemutumbo munhu. Tina mai chete asina mwana. Ndipo wakati alright rega tinde tutanga tanowiga chi mai wacho. Makakwanza here kuvhunza kuti why kwakaitwa postmortem ende mamaudzwa here before kuti kwakuchiitwa postmortem? Ipapo matauriro akaita polisi wakati ikodzero dzedu kuti mapurisa akati ndo kodzero kandi ndo mutemo wacho. Alright, okay fine. Kana ari mapurisa. Asi the previous day hamuna kukwanisa kuona mutumbo wemudzimai pamwe chete nemwana? Hatina. Hapana kauona. Yeah. Okay. Then kumochari vakati panoti nemutumbo wamai chete. Tikuziva mutumbi wamai anga asina mwana. Wakati ayo munogoti hana mwana sei. Munhu asununguka. Munhu asununguka zvanzi ayo isitakarisiva mutumbi wamai zvemwana munhu anga asina mwana. Apa kwakwa after mazuva mangani? Anga rechi 3. Razuva rechi 3. Ekoti zuva rekutanga ndo pamakaenda nemunhu manheru acho achibva anzi azoitwa operation akabva ashaya. The following day ndo pamakafonerwa kunzi ndo zvaitika.
mukanzwa kuita tinoone munhu chiendai muzoya mangwana anga mangwana dheri chitiri racho makazopiwa munhu akunzi munhu aitwa postmortem. Zvese anganzi aitwa postmortem asi mwana wacho hapana anga atamuona. Alright. Saka maresults epostmortem akanzi chii? Akawerengewa naatezvara panguva yakachinzi pakaitwa postmortem pakapedza kanzi akangowerengewa nakuratidzwa vakaverengerwa vakanzi chii chaitika? Vakuti hatina kuzvibata because yangu akatobatikanawo nezvazvaitika. Havana bepa ravakapiwa? Hapana bepa akapiwa, hapana akapiwa bepa. Ivo kuti hapana patakasainiswawo. Alright. Okay. Saka zvadaro takanoviga munhu uri musi patakamuviga inga iri Friday. Tati Saturday, Sunday, Monday. Alright. Akaitwa operation achisununguka. Ndo matauriro akaita doctor. Alright. It's obvious kana munhu atorwa akunovigwa anopfekedzwa anoita sei veukama vavaripo here pakagezeswa mutumbi uchizopfekedzwa vakaona here ronda reoperation kuti zvakamira sei? Vakagezesa kumusha vakatoshamisika nazvo because operation yekusununguka havana kuiona, vakangoona iyi yavo yepostmortem yavakaita iyi. Okay, Maiguru ndizvo ndizvozvo ndotaura patiri kuparenyatwa ini ndoita zvemumochari, ndoshanda mumochari. Munoshanda? Alright, okay. Ndobva ndati ini ndauya kuzomirira mainini kuti nditsvage munhu anoita sei anovagezesa. Ndobva moshanda kumochari kupi? Mune chimwewo chipatara kwete ikoko? Alright. Ndobva ndati ndine vanhu vanoita sei vanoda kumugezesa. Pasina nguva tichitaura kuti ndoda kubatsira kuti vanogezeswa, pakasvika mumwe mukadzi abva ati imi ndimi munoshanda mumochari? Ndikati hongu. Zvikanzi mambochaja mari kuti kugezesa munhu zvese ndikati vanhu vada kumugezesa vati 60. Zvikanzi manje nii ndiripo ndati 40. Apa vanhu vapi manje vanenge vachimugezesa? Wetu vanhu veipapo ndizvo takatongomirira isusu vanhu pano pachipatara. Ndikati 40 muchizobaya injection riya here? Zvikanzi ndobva ndati bva watotaurana naambuya? Zvikanzi taona munhu akachipa. Bva watotaura nemunhu uya bva watotorana, isusu tatonzi garai kusaidhi uko tagara tikati aiwa iyi mwana wavo rege waite zvaruda ndichi nemwana wavo. Ndozvakaitika ipapo. Ini ndiri Maiguru womukadzi uyu mubamunini watinawo muno. Murume wenyu mukoma wabamnina. Ndobva zvatongopera zvakadaro. Handina kuzoenderera mberi, handina kuzotaura, handina kuzonocheka kuti zvafamba sei kwavagezeswa kwacho, kuti bhodhi yemwana wapiwa here. Takangonzi bhodhi yauya yato apo iyo ngaitoiswe murori. Ndo mafambiro azvakaita. Paingoita kaconfused so kaingoitika ipapo, hameno zvaiitika ipapo. Hatina kumbozvinzwisisa. Alright. So uku kwavagezeswa kuchipatara maenda nehembe dzemunhu here kuti abva apfekedzwa kana kuti zvaizonoitwa kumusha? Kumusha manje kwakazenge kwaina ambuya vapedza. Ndikati mbuya ndimi maita zvebhodhi mumba maona mwana here? Zvikanzi hatina kuona mwana. Ndikati muna mai wacho? Zvikanzi hamuna. Ndikati operation anayo here? Zvikanzi aiwa tamubvisa hembe dzese haana operation. Ana operation hembe vakamubvisira kupi? Kumusha. Kumusha ikoko? Wachito ari kumupfekedza dzehembe dzekuti avigwe nadzo. Ndikati maona operation here yekubereka? Zvikanzi hana. Ndikanzi yataona ndeye kuchekwa, hatizo ndiyo postmortem here akangochekwa pakati apa. Ndikati saka ndiyo iri kubuditsa ropa rese here? Zvikanzi ndiyo iri kubuditsa ropa because takangoviga munhu achibuda ropa, harina kustopa. Akatoenda kumakuva achiridonha ropa, harina kutombomira. Ndikati saka mukutaura kuti mwana hanzi hamuna, mudaita tokudeedza, hamuna mwana. Maifunga kuti pamwe mwana aiswa mukati mubhokisi momo zvinonzi ndo zvinoitwa? Because kunoko vanhu havana kubvunza zvemwana, vanhu vese vari munhu hapana akabvunzwa zvemwana. Kosei? Hatiziwe, mwana haana kutobvunzwa.
vanhu vakangonzi indava confusion. zvadoko kanzi pamwe aiswa mukati hapana akambobvunza nezvazvo. Vochipedzisa Bamunini vachibvira ipapo kuti mwana zvakazonzi. Alright. Bamunini, hamuna kukwanisa kubvunza mwana? Kuchipatara nguva yacho kumochari hapana, ndandisitori ikoko, ndanditoriwo zvekutsvaga mota kuti vanhu vaite sei. Rumhanya-mhanya wokwakuna naTezvara. Saka nechiitiko chenyu chaitika naTezvara mune musati matombogara pasi kuti mutaure kuti maitikira zvaita sei ende zvichazopera sei. Saka unongoto nomwe mutoro unongotarisa nawo kunguva yacho iyo. Right. Mudzimai wenyu akabva avigwa? Akavigwa. Okay. Muchibva mazodzoka kuzotsvaga mwana? Nguva yandakadzoka kuno kuHarare. Wamusi wechitatu wacho. Mudzimai akavigwa musi wechingani? Musi weFriday. Friday. Wamakambogara. Alright. Kusvika musi wechitatu. Ndakuno kumusi wechitatu. Ndapandakafonerwa. Ndafonerwa ndikati andadaira koye zvikanzi makadini baba, ndikati atipeni makadiwo zvikanzi tino urombo nezvakaitika. Ndikati zvinowanika. Zvikanzi baba ndino mubvunzo. Apa ndiani manje arufana? Ndikati bvunzai. Zvikanzi ko pamakauya kuchipatara chokuchitora mudzimai wenyu pane akaratidzwa mwana here? Ndikati inini handina kumuratidzwa. Zvikanzi ko vanhu vese vakauya pane akaoneswa akaratidzwa mwana here? Ndikati wakapedzisira kupinda ndivana Tezvara naambuya, ndogona kuzowana kubvunza kuti makaona. Zvikanzi pane akaona here operation yekusununguka. Ndikati izvo zvese izvozvo mhinduro nichanobvunza zvekare, ini handina chandakaona. Zvikanzi ko pavanhu vese pane akambosainiswa here bepa 1. Ndikati zvese izvozvo mibvunzo yese nichaita sei, chazodzoka nichikupindura. Because paoperation kana munhu achioperata munhu afanira kusainirwe kuti pane vasaina. Panofanira kusainwa handiti? Panofanira kusainwa kuti panaro kuti muri kubvumirwa kuti munhu aoperatwe. Saka imi hamuna kusaina? Hatina kumbosaina. Ivi kana ko hapana ko yakapinda uchita kuti ada kuoperata munhu wangozvita zvinhu hapana munhu akafonirwa kuti zvakanyarara. Koli yakazongoya ndeyekuti hapasina munhu. Okay, ndokumira mudhonzeni. Isaikwa right. Taurisai meni. Kana masvika kumusha hamusi kunoita body viewing, munofanira kutongonoviga munhu because body yemunhu yenyu haichaita sei? Haichaita. Ari kudaro ndiani manje? Aidaro ndiani? Kumochari. Kusaidi kumochari. Hanzi mungosvika muchiviga mungonosvika muchiviga hakuna munhu akatomboona. Vanhu vakangopfekedza munhu ndo vakatongoona chete vanga vari mumba imomo. Iyi inotori musikanzwa yavakatoita yekuti unosvika vachitonovhura body bhokisi ranga asingafanirwi kuvhurwa. Vakatongonzi mimi mongonosvika muchinoita sei? Muchingonoviga. Saka pavakavhura ndo pavakazongoona ronda repachest. Because mainini vanga vari mupostori. Mapostori vaida kupfekedza chii? Vaida kupfekedza gemenzi. Ndo zvakazoita kuti bhokisi riite sei? Rivhurwe. Okay. Apa vakanzi vakazoitwa operation kuti mwana asunungukwe. Alright, titoti pamwe hapana operation yakaitwa, mudzimai akasununguka mwana anobuda ropa. Hapana zvakaoneka here pamwe toti kuzasi kuti pamwe munhu anogona kunge azvara. Aita inoma. Mambuya anga anagogo vanga varimo vaiti munhu uyu haana kusununguka neoperation. Because wati wakaona cotton. Anga ine cotton, anga ritori nechidzama checotton changa ainacho. Pakati pemakumbo. Cotton inoiswa kana munhu asununguka. Apa. Ameno paitaura kunzi bva nechekunhuva kudzika kugotsuku kwanga kwakavhurwako. Saka tizive kuti musoro operation yemusoro yanga iri yei. Hatisi kutoziva. Toda kutonzwawo kwavari kuti vatozotiudzawo kuti mumusoro chii chakaitika. Alright. Apa anga akapfeka cotton. Zvekutoratidza kuti munhu akatosununguka ega.
haana kusununguka neoperation. Alright. Baba Munini, madzoka mafonerwa, sorry takudisturbai muchitaura nyaya yeko. Munhu ari kukubvunzai uyu angari ani? Ndipandakazobvunza zvikanzi ndiri Dr. Uparenyatwa. Namba dzadziripo? Namba dzanziripo. Landline kana kuti namba dzeselphone? Cellphone yemunhu. Alright. Ndo ndatoti saka ndabvunza vanhu ava ndozokupindura pafoni yakanzi munofona ini panamba dzipi idzi. Ndo ndati alright. Ndo pandakatoti ndatoudza mukoma ndikati mukoma ndafoniwa nemunhu so. Kata tifatanga kutoshamisika ndikati alright. Paipa hatina kuzotsvaka ngetatsvaga zvakawanda. Zvakati chinyazotsvaka nyaya yekuti mwana ari ku zvakanyazofamba sesho. Because paipa takangoti wari kumberi kamwe pane zvawakaita. Pane zvakaona kana zvakaita se zvakaratidzwawo. Ndo saka foni yangu yanga yakapwanyika OCD nguva yacho nekufamba kwataizoita. Saka ndaingonzwa mavoice remunhu. Saka nguva yandakafonera kumusha achitoti nguva yandakangofona achitoti pane munhu andifonera kundikanza kuno kutonetswawo nenyaya yekutodzi munhu angasina kuita operation. Saka munhu yakafona futi kumusha. Aiwa. Wakutoti takatoudzwa kunzi munhu wenyu angasina operation ekita se. One mambuya wanga wakatoudzana nambuya nanatezva kuti munhu wenyu makati akaita operation asi angasina kuita se. Angasina kuita operation. Saka kana wazotofoniwa futi kuratidza kuti nyaya iyi ndeyeshokwadi. Right. Ndo pandakati alright ndichitsvage EOCD inopinda pafoni iyi. Kuita kuti namba dzibude mugone kuita se. Tigone kutaura nemunhu wetinyatsokunzwisisa kuti zvakamira sei. Ndo vandazotsvaga EOCD here. Namba dzenyu ndikati handichagona kuda kutaura naye nemunhu plus ndakabatikana nguva yacho. Ndikati rega ndipe namba vandangosendera ambuya ndikati ambuya taurai nemunhu uyu. Ndiye munhu andakataura naye. Shuwa ambuya wakangomupa munhu ebva afona. Zvanzi makadii ndiripo makadii zvanzi ndokumbira kubvunza ndimi makambotaura nomukosha wangu here. Zvanzi sorry henyu. Shuwa nyaya yenyu ndikuita sei? Ndikuiziva. Ende ndakatoti nyaya iyoyi zvakatoitika zvakatondiwadza. Saka ndoda kuti nyaya iyi itobude kirega. Ibude pachena. Zvakanzi ndipo pakatonga kubvunza mubvunzo ndakabvunza inzi imi makaratidzwa chii? Zvakafamba sei wachitanga kutsanangura ambuya achiti isu takangosvika paoperation takangozwa kuti taita operation hatina chatakambofoniwa hatina kuitwa sei. Patasvika hatina kuratidzwa mwana. Hatina kuratidzwa mutumbi wacho futi kuti ndiwo washaya wacho ndiwo nguva yacho iyoyo. Zvanzi asi da ngoti muzive chokwadi chakaitika. Saka hazvikwanisiki kuti muuye kuno kuHarare. Because nyaya yenyu ikutotiwadza. Ndopakanzi alright tichanozivisana kuti tiungane. Kuti tione kuunganidza mari dzacho tiite se? Tiuye. Saka takazoenda kuchipatara wamusi wa26 May. Tasvika kuchipatara. Iye munhu aitotata naye pafoni. Tasvika zvanzi okay. Chiendei mumhangare papolisi makamona pafoni. Taitaura naye pafoni. Because yaiti handisi kuda kubudikira. Okay. Because vanhu ava ndovaziva. Ini vanondiziva. Saka handisi kuda kuti ndizikamwe nawo. Kuti ndindabvunza. Kuti ndini. Ndo matauriro aita. Zvekuti aitoti nyaya iyoyi ikafamba zvakanaka. Ndinogona kunge nditoripo ipapo. Nyaya iyo itoitwa. But iwo vasingandizivi kuti ndiripo ndindakakupa nyaya. Saka zvadaro takatosvika papolisi paya. Chitaura ipo. Musi watakasvika kunoripota nyaya yedu kuParenyatwa. Iye akatofuma achiti nhasi uyai nhasi. Wanosori wakaita nyaya idzi ari pajuti. Ani iye munhu uyo. Arifuma achiti nhasi uyai nhasi ari pajuti. Ari pajuti wakaita nyaya dzari pajuti. But asvika paipa varanzi ende papolisi. Svika papolisi vanzi no. Nyaya yenyu haidi papolisi ende panonzi pa loss control. Iko kuParenyatwa. Pane next room. Pa police paipa. Tenda loss control vanzi no. Nyaya haidi panapa nyaya ihombe. Ende ku public relations. Vasvika public relations vasvika simui vakagara pasi. Tatsanganya nyaya wedu mafambiro akaita. Saka vatakaona ngari muofisi yakati no. Nyaya yenyu yaitika pane madays. Nyaya yaitika maybe okwana mwedzi. Saka vamwe vanhu sofa pamwe vanhu vakaenda kumalive pamwe vanhu havapo. Ndo zvimatsanga akaita. Saka nyaya tainzwa. Chidzokerai
chazokufonera tamboita tamusaka kuti nyanya afamba sei. Ndo patakabuda public chizimeme uyu wacho patamfuna ndo zvataita kanzi no mapia phone number dzake apa mwana mamubvunze isitakasvika neripoti ida kuziva kuti zvakafamba sei. Ndo mwana ari pai mwana ari kupi watikuzoti mwana ndo pakapindura akati munogona kumuona ari somewhere kana kuti munogona kumuona akafa. Saka munogona ndemunhu wepafoni ayo ivo wepachipatara yowe zvadaro ndo varatadzoka futi katikumbira phone number dzenyu mimi kuti kana tazoda kuti tikufune kunzoti mazokubvunza here nyaya yedu yamira sei. Akabva atinyima phone number dzake vati paland. So that land pataifona isusu apa zita rake makamubvunze zita rake tinaro. Alright, it's okay. Zita rake tinaro. Akabvunzwa nambuya kuti saka imimi sechipatara chihombe chinozikanwa nenyika yese kuti chipatara chihombe makatadza sei kumisa ropa remunhu aopareto iyo kati haisi panapa totasa zvese kufana se kana wauya munhu panapa musati anouya kurarama pano pandofiwa. Ndo zvaitaura munhu ndo pakapindura akanzi unomboziva here kuti uyu munhu aiberekera kumusha uku kuana 3 wandinawo zvekutoti dai asina kutoya pachipatara panapa dai ndine mwana wangu namai muzukuru nemai wacho kuti akatobereka wamwana dai izvi ndinawo izvozvo. Ndipakati hai izvozvo munogona kuzvitarisira chipati asi pano panotofiwa. Boziswe ipapo iye chitanya yedu isusu haana kubvira avhunduka kuti zvakamboshamisa. Arira zvisimbu zvinongoitika kushaika kwawana izvozvo. Saka zvadaro tadzoka takagara almost nenge 2-3 weeks pasina atifonera. Ndo patakazodzoka. Apa mamaenda here kupolisi makadzokera kupolisi here kunotaura kuti pane munhu afona ende ndo zvataura. Uyu munhu pamataita nesusuka akati mire kuti asei kundiburitsa kumberi inzwa kuti nyaya yakafambisa sei wabudeka pachena ataure ega bosi yaiti nyaya iyi handitika pachitsvagwa nyaya iyi indinenge change ndiripo nchabva ndase panisina kuona zvina kuita zvakanobva kuti apa ana kuzoona izvi nyaya vatanga but iyoyo anoshasha nzira iyoyo manje. Saka panguva yamuna kuzivisa mapurisa mapurisa akazivisa ndiri pare. Okay. So after 2 weeks izi pandiparadzinda kumapurisa manje tatanga paavhondewo police station. Prasvika kuda bura nyaya panzi no nyaya panapa haiti panapa ende kucentral. Tasvika kucentral ndo patasvika kucentral kanzi kucentral no imi nyaya yenyu miatifonera member charge yokuparire nyato ndobva afonerwa. Saka pakafona member charge avati ashuwa chipata achindudza kuti mwana akafamba sei achina kumbona kuti afamba sei wanenga wewe kuno ndibotera kunzo kuti mutera kufamba kunzo nyaya yakamira sei. Ndo parakasimwa pakupa ku central kwekwe tenda sana na member charge wewe kwa member in charge ndo vatora vanenda vatadzoka kwekwe kwa public check patari pota nyaya kwekwe tasvika kwekwe ndo pakazoti no mwana takazomuona ari kumochari. Pati isusu kuti after hapasi patove nemwedzi mwedzi nehafu 1.5 months handi tazomwana akumocha kati koimimo kuti maona mwana nhasi sei pese apa temutsvaga muchiti hamusi kumuona uzongono vamochari apa pakatova mai vacho kumochari makati hakuna mwana nhasi mazomuona sei seisusu mwana wenyu amuti wenyuka isa hachamubvumi because hatichazivi kuti ndewedu because panguva taimuda isusu makwaisa kuti makati hakuna mwana. Panguva yacho takangobvunza mibvunzo miri chete tikati chekutanga chimbotiratidzaiwo bepa rinoratidza kuti pandakazvarwa mwana pano kana pakasainwa kuti munhu akuoperate ndiani akasainwa bepa haana bepa. Tikati kuchipatara zvese nepolisi mukumboziva kuti pane mwana akazvarwa panapa zvikanzi hatina hapana record yekuti ningi akasununguka. Toda kuziva munhu akamutora achiendesa kumochari zvikanzi naiye uyo wacho anga aita akainvestigate kacho hanzi aiwa ipapa handisi kupaona kuti ndiani akaita izvozvo. Tikati tikumbira kubvunza kuti iwo mai wacho wakamboshaya nenguwai zvikanzi handisi kuziva. Tikati saka nyaya yacho kana kuti tichiitambira kana mese musingazivi iwe usiri kuziva saka ari kuziva ndiani ari kuziva wacho ndiani. Right. So maudzwa kuti mwana
ari kumochari makabva maita sei baba? Ndopatakati isusu kana ari wedu kumochari hatichagamuchiri kuti ndewedu, nekuti haana zvibatiso zvinoratidza kuti mwana uyu ndewedu. Saka izvozvo zvazvenchipatara kuti mutiratidze, mutipruve kuti wamunai wacho ndewedu. Ndopakati alright, nyaya yenyu yakutiremera, toda kuisvitsawo kuvakuru vechipatara, tiri kufonerai within 2 days. Yeah. Zvadaro ndobva tabva kwekwe tadzoka the following day nyaya yedu pataenda kuchipatarako teda kuti tivhurise docket renyaya yedu because kune waida kutibatsira wakati no nyaya kuti nyaya ifambe padachi mune docket remapurisa. Saka iwo ati no imimi nyorai tsamba iende kuMinister of Health. Ari kuti nyorai tsamba ndani ndichipatara? Amapurisa epachipatara. Apa docket hapana here? Papasa akasatapa. Waito kuti ribude pakatura kunetsa. Mazuva chifambira nyaya kuti ribude. Alright. Paitonetsa. Kanzi nyaya kuti nyanya ina charge. Saka imende kuMinister of Health munya tsamba ina Minister of Health. Tinyanya yotangira ikoko. Saka isi nokunya pa chinetsa kuti ona se docket. Pane munhu akazokubatsira bazofona mukuru paCentral. Ndopatakazoenda kusenta kwete asvika kwekwe vafunda vanza umana wanhonga aite sei wanyorise wavhurise docket rawo. Dzanga musiwo tasvika kwekwe zvikanzi saka tasvika paresearch patusvika pachacho paya ndo patakasangana nyaya yedu. Saka iwo patapata nyaya yedu vanhu vanga vasingabhilieve nyaya yedu vainonge nyaya kuti ainge nyaya yekunyepa here kana kunge chii. Saka mupurisa akazoti no imimi chinyanja afamba sei tasangana nyaya vaputanga svika paya kati no isusu neumbo hwenyaya kuti mwana chi wedu mupenyu wakuti wawo uyu ndewawo tine munhu chi akatiudza kuti zvakamira zvakadai kanzi ano namnadzere namba dzacho. Alright, apa pane munhu akuudza kuti mwana wenyu ari mupenyu? Ivo chino pane munhu akatifona akataura kuti mwanyu mupenyu. Akataura kwari? Pafoni. Phone number dziripo? Namba tinadzo. Saka wakazofuna namba dzi manje wachita zvekumuvhundutsira. Saka uyu ana buda pachena abatanga kuramba kuti wana ndangusangana nevanhu pagaraji zvekuramba chi nyaya semunhu anga avhundutsirwa. Saka after some minutes mashoma abatanga kusenda message kumusha kunambwe waita ana wewe nguva yese mashoko esoko achimda kundisungisa muda kundibatisa chichi and so forth. Ndakubatsira kuti chise munyanyi budike zvakanaka muone chi mune mwana makisani kumberi sei. Saka vati vazoti no chimchinde pachi munhu wana akita chi nyaya yenyu nditaure polisi akita nyaya yenyu ndimudzi zvakaitika ndomi yakasita chi nyaya. Saka akazotaura ari kutaura here nemupurisa? Akutotaura zvakutaura tizivi kutaura kuti chi asata neinformation yakasara ipapo chinzoti nyaya yamira sei. Apa munhu yaiti ndewekupi anoshanda kuchipatara aiti chi kana kungotaura ipa kuti anga zvinoshanda kuchipatara because iye secret yakati secret kuna ambwe aiti noshanda postmortem. Saka musazondibudise. Saka dangoti nyaya yenyu ibudikire wanoita anosungwa usungwa ndomataura aitoita bva pakutanga zvekuti tainzi tichazopuwa chimwe chituna kana kuti tichapuwa chituna chakafa zvese izvozvo akatiudza tisati tatobotanga nyaya yacho kuti muchaigona kuitirwa izvi nezvizvizvi imimi muzobhilivha maitwa inonzi postmortem DNA ndo kwamunozopruva kuti izvi ndo zvenyu izvi kana pasinawo chakupai mwana zvese zvakakatisanangura. Okay, saka iye wacho akanzi ari kumochari hamuna kuda kunomona? Hati because first day kainzi kune mwana, second day kainzi kwangu chi matsananguro wakaita kuratidza wangu mabvururu. Saka topisa here kamchitinde zvedu hanzi chi hanzi amabvuruvhuru topisa here kati isusu amchitinde isusu chengeta kana 3-4 years munaye ndiwedu chengetai. Saka tipatakamati sanhasi takasvika nzi mwana ariko mangwana zvanzi aiwa kune mvuruvhuru. Saka mati toita setopisa here ati aiwa kana atiite izvo mukumhanyire garai makachengeta zvinhu zvenyu tikati kana takuzvida tichazokuudzai takuwasiya wakadaro nguva mazuva acho.
Ko mukawana maminzi ekuita madna? Madna ni tete anoitwa sei sochinzi mwana mupenyu? Aiwa, handi chipatara chati mwana tazomwana. Moenda monoita dna nemwana iye nemaremains emwana iye, koitwa madna kuti zvioneke kuti ndowenyu here. Uyu ari kuti ndiri kuziva kune mwana, pane mwana. Aiwa, munomhanyisa zvese. Momhanyisa zvese kuti apa mupruvhe kuti chokwadi here kuti mwana ari ukuyu ndowenyu. Kwese. Aiwa, izvozvo chipatara hatange takachimisa kuti chirege kuita madna. Kuti takatochiudza kuti vakati ndo vanoita. Ivo vakati tichaudza vakuru vanozotipa reply. Vakati within 2 days. Mukatsvaga mukavakumbira mutsvage your own private ningekini kambani yenyu yekuita madna. Dambudziko riripo manje kuti mari manje tisina mari dzekuti tikwanise kuafoda kuti tizo muite madna. Dambudziko sewandabva mudambudziko rekurufu nhasi tinongofamba asatamira kufamba. Vana vechikoro. Vamwe vana ava havachiri vana vadiki. Kwakasara vana 3. Ndo vakasara. First yacho ndinayo ari grade 5. Kozi mwana uyu aitodzidza kumusha. Ndakatongomutora mbva ndatongoya naye kunoku. Totanga kutoti 1 kutsvaga pane uniform. Zvese kuti atange kuenda kuchikoro. Saka kuzosimudza nyaya yemadna. Vana vese vakatongotransferwa. Hapasina anogara nevana, gogo vakurawo kumusha. Saka kuti tivasire zvamusingatomboiti. Saka takangosheya nawo, mumwe akatorwa natete, ini ndichibva ndatorawo mukuru, mumwe wacho achibva atorwawo nasisi vamaini nave kushaya vakadiki kacho kane 3 years. Shame. Saka zvamamanje help yamuri kuda ndeye toti madna tikawana anogona kubatsirai kuti muite madna emwana ari kunzi ari kuparira nyata ndiye mwana wenyu, ndizvo? Akawanikwa tikawana rubatsiro rwokuti madna aitwe wemwana wacho ariko iyoyo zvakangonaka, nekubatsirwa kuti toita sei kuti towane mwana wedu tiri kunzi mupenyu, tomuwana sei tiri kunzi mupenyu mwana uyu. Isu ndofunga iro rabasa remapurisa. Hanti mati munhu uyu akutaura nemapurisa, ndizvo ka? Hanzi akutaura nemapurisa. Alright, okay. Maybe ipapo regai timbosira vemutemo handitika. Ende chazvakanakira vemutemo right now vakateerera, vakuru vacho vese vakuru vakateerera. And I'm sure after this vanogona kuita follow up kuti vanzoti nyaya yakamira sei nekuti iri kufamba sei. Handitika? Alright, okay. Veduweka tine urombo nedambudziko ramasangana naro, zvinhu zvinorwadza. Baba muniniwo matima muchigara kumabvuko? Chokwadi. Ndokwama muchigara nevana? Chokwadi. I cannot imagine kuti from notongo waenda maonekana nemunhu matodai the next thing urufonera unza pasina. Pakaipa. Zvakaoma. Baba munini katinoti dei Mwari vakunyaradzai. Ndofunga panyaya yataurwa yemadna togona kuita tinoziva tine makambani anoita madna, and then kana chipatara chacho chibvuma tumite madna ari independent, vanhu vangada kubatsira vanokubata ipapi pa 0778. Alright, pachi 0778 702 560. Alright, 0778 702 560. Alright. Besides nyaya yemadna hova namaiguru mati vana matora makungonoti mungaita sei semuri handitika? Alright, ko baba mukuru pamwe pamungafunga kuti chakati kuzi munin'ina anogona kukanganwa ende akaremerwa zvishuru.
nyaya umbe ndikukumbira kuti wakuita nyaya iyo wakwanisa kuti fambisa zvakanaka tikwanise kuona mwana wedu chikumbiro chanacho munyika yeZimbabwe ndo pane chikumbiro choomba because mwana ari kunzi mupenyu tikwanise kuonawo mwana wedu. Alright, it's okay. Ndofunga sekuya kwamaita isusuwo tichazongoramba tichibatana nemi tichinzwa kuti zvapapi zviri kufamba sei, zvapapi zviri kufambawo sei handitika. Alright, no, thank you so much. Tinokutendai nekuya kwamaita ende tinoromba once again nedambudziko ramasangana naro. Tichiti dei Mwari vakakunyaradzai, tichitiwo zvekare baba munini tinovimba kuti mwana achawanikwa kana ari kunzi ari kumochari kuparire Nyatwa. Tinovimba kuti muchaona rubatsiro rwekuti kuitwe maDNA. Aiwa, tinotenda Handitika saka tichazongoramba tichibatana nemi tichinzwa kuti zvakamira sei handitika. tinotenda. All right, thank you so much for coming through. Munogona kubuda nenyu kunoko. Veduwe ndo nyaya yatange tinayo, nyaya yemhuri vasangana nedambo ndo inonzi double loss chaiyo, ndo inotonzi double loss chaiyo veduweka oti amai vemwana vashaya mwana wacho hapana,